Right guys, imba yemuchembera wangu, imba yemuchembera yakavaka mugore ra2017. Saka ndatongoya netaipe tumapendi ringopenda. So ndoda kuti tipinde muroom, ndoda kuratidza izvi zviri pasi pembedha. Pane chibhegi chirimo, chibhegi chiri pasi pembedha. So chibhegi chandinotaura nezvacho ndeichi. Ndoda kuti ndivhure gandono kuti kamera yangu ndingaitsveta papi. Ndoda kuti ndivhure mungotoona type tumabhegi kuti kana kuna vanotoziva kuti tumabhegi tukare tukuma90s kuti hatuwaniki kuma2k kuti ndetokuma90s urikutoona. So chachembera bhegi emadhara edu. So tawana saga iri, right? Tawana futi chimwe chibhegi ichi. Saka ndichada kusecha one by one zviri mukati mo. Tawana futi chimwe chibhegi ichi. Then tawana picture iri. Picture iri raramisa guys. Picture iri tichakura iri. Uyai kwandiri imi mose makaneta, makaremerwa. Ini ndichakuzorodzai Matthew 11:28. Right raramisa picture riri. Tichakura. Taiziva kuti picture rakanamirwa mumadziro. Muchembera wanga uchiri neichi chimwe chimba chavo cheraundi. Chimba cheraundi chiri pano apo. Hachina hachopuswa, saka ndomunhu wanga wakarinamira. Taiziva kuti kana taneta tinongotasa picture topfugama tonamata, right? Tora panapo. Na ichi chivhesi ichi chakatodambukawo zvacho. And then chiseva side kune vanochiziva ichi Sunbeam red polish yefloor iyi yaikudhara ndezvekudhara izvi, right? Tora futi ya same ndezvekudhara izvi. Then ichi sini ichi ndezvekisa parafini muzvibani. Taizviti zvibani panguva yacho. Ngationa kuti umu mune muchipepa unotoona kuti mune shit, itwaini yangu iyi yaishandisa kundoredza twaini. Unoona kuti zvinhu zvakachengeteka. Zvinhu ndaizvishandisa zvekuma 2009 2007 something like that, right? Ndaona zviri muchibhegi muti chinei muchibhegi. Isimbi inogona kutondibatsira chizira, right? Ngorobha udi. Then mune kaunga bhegi futi aka kakaita like a wallet aka. Then mune chimwe chiri mukati. Toda kuti tione kuti chii chiri mukati mo ichi. Mune kabhegi aka guys, zviro zvekumusha. So mune kabhegi aka, saka toda kuona kuti mune mukabhegi aka. Regai tisunungure tione. Unogona kuona zvimwe zvinhu zvausati wakamboona kunyanya zvenyu vamwe makatarisa pavhidhiyo iri. Unosangana nezvimwe zvinhu zvausati wakamboona ipapa. Zvazvinhu zvekudhara. Ndotoshayiwa zvangu munhu anonyatsondibatira foni ndinyatsokuti kusunungura nemaoko maviri. But regai tisunungure. Ndichamboshuta kavhidhiyo. Right, ichi chibhegi unoona tuma wallet twekudhara. Zvazvekare zvandiri kutaura pana. Then muchibhegi regai tidurure pasi apa. Tione kuti chimbori chii. Uno nemacoin. Ende munoratidza kuti mune zvimwe zvinhu zvirimo. Regai tione kuti chii chiri mukati mo, right? Hamusina chinhu tikati chisoka. Right, ndawana mari. Uyai mbondishuta apa ndinyatsovhura zvinhu zvanga. All right. Then
ndo mari yandasangana nayo guys. Moiziva here. Receive Bank of Zimbabwe $750,000. Mwenoti vamwe wenyu moiziva here mari kana kuti hamoizivi. Tiona kuti ngawana gore here apa. On or before 30th June 2008. Vamwe wenyu manga musati mazvarwa pana ichidiki 2008 imari dzataishandisa idzi. Right. Iri kuti iyo ni $500,000 on or before 30th June 2008. Bira check i 500 yekutanga 750. Another one guys, takachengeta mari muzimba makachengetwa mari kwete pichano. Another one $750,000 bepa 1. Just imagine kuseri kwaro rine nzou, urikona kuseri kune nzou. Then here my building, I think it's my buildings zvimwe zvekusaitu 750. Saka ndoda kuti mundudzo kuti ndine mari apa guys. Then zvakare $100,000 India 2007. 100,000 dombi 2007. Vazhinji venyu manga musati mazvarwa pana mabhira cheka. Right. Touya panapa tine zvakare $500,000 mabhira cheka. Kuseri kwacho kune nzou sezva muri kuona izvi. Ndo mamira yanga yakaita mari makore wawo 2007 2008. Zvakare $100,000 2007 mabhira cheka sezva muri kuona izvi. So tine 100 toti 200,000 toti zoni plus 500 yava 700k plus 500 ndibatsire kuweka yamari inotenga mamiliyoni shamwari. Takutondotenga mari chai plus 500 apa tati 2 right 5 7 today. So toti yato 1,200,000 guys. Ndo mari apa mapepa ari 4 2 ma 500 ne 2 ma 100. Right. Toya panapa toti 750,000 which means tava mari 1.2 plus 750 1.950 chiko chiri kufamba pashi. Right. 1.950 plus 750 which means ya 2.7 meter guys. Mungu weka maiona mari kuti ndiyo 2.7 million iri mumba kumusha kubikita. Right. Toya kuma coin tine yataiti zvoni yanga iri 50 cents. Is it 50 cents or $50? Let me check kuti ndegore ripi. Kamera ngiri nyatsobudisa. Right. Inde Zimbabwe 1997. Muri kuona mari ya 97 50 mari iro izuva iri rakadai. Then toti 50 toya panapa $5. Muri kuona $5. Igore ripi 5 dombi kuseri kwa kune shiri 2001
vazhinji venyu manga musati mazvarwa 2001 tanga tine $5 yecoin, right? Ya 55 because 50 plus 5 akumana machembere edu anenge akahaida mari akumana. Iri dollar iri, right? Tine dollar munongoona Great Zimbabwe apa nemiti iri apa. Then kuseri kune shiri 1980. Muri kuona mari ya 1980 guys, iZimbabwe murongozviona 1980 idollar maona 55 56 imwe 5 mari imwe 5 dombi nechipemberei March 2001, right? Touya panapa i20 mari iyi mwana kudhara mari 1996 vazhinji venyu manga musati mazvarwa panhongo 1996 mari dzasingabatiki so imari dzakawanda panapa iyi 2001 50 zvakare iyi 50 zvakare iyi mari 20 iyi 20 50 mambeona rikaendikuratidze 20 ishi iro rita senge Birchnough Bridge iyi muri kuona pa 20 kuseri kune shiri 2001. Then iyi 1997 muri kuona $2 yechipangolini. Vazhinji venyu munoiziva pakungoinzwawo zvenyu ipangolini 2 mari. Then iyi 50 iyi 50 iri dollar ndoda kuratidza iri dollar ende dollar pamari idzi dollar ndo ranga riri hombe muri kungoona dollar iri rakaita hombe. Then toya pa 50 iyi yakandiita diki iyi $5 iyi muri kuona kuti dollar ndo ranga rakaita hombe pamari which means iri dollar futi muri kuona. So rigatirisa apa dollar pane rimwe raro. Then 50 enda pane imwe yayo $5 enda apa shamwari, dollar enda apa shamwari, iyi 20 enda apa shamwari, 20 enda apa shamwari. Imari wakumana zvekuti nyika yedu dai yaimbotidzosera kumashure tagonawo kushandisa mari idzi, then toziva kuti munhu wese ane mari mumba yake yakadai aishandisa. Zvinogona kuti sunungurawo pandangariro dzedu. Iyi pondo yechipangoleni. Then tine 50 imari dzese idzi tingadai tisingatombonyanyi kuchema nhamo zvatiri kuita. Dollar enda apa 5 mari enda apa 50 enda apa imari dzekuti masimendi ekutoti ndivake zvezvindaitogona kumakwanisa. Then 10 cents or $10 yechimuyu kamera inyadzoshuta iyi yechimuyu 10 mari muri kuona iyi tone gore rayo 2001 muri kuona 10 mari yechimuyu another 10 mari yechimuyu iyi mari 20 cents which means madollar iyi 20 cents 20 cents manga makambeona here 20 cents kamera ingi nononoka kushuta right 20 cents todaona kuti ndegore ripi 1999 27 Africa borwa ndege south. Tine 10 mari uyapa shamwari, yo 50 uyapa, yo dollar uyapa, yo 50 uyapa, yo 50 uyapa, yo 20 uyapa shamwari, right? Ndo mamira rakaita mari dzandawana muchibepa muya muri kuona apa itati i 2.750 $2,750,000 imari yemuZimbabwe izvi haisi mari yekune dzimwe nyika. Apo RBZ Reserve Bank of Zimbabwe imari yemuZimbabwe. Ndinoda kuenda nayo kubengi mangwana ndindowadza kuti
ndoda kubhenga mari yangu 2.7 right. Regai ndidzoke muchibhegi changu chachiya guys, ndione kuti muchiri nei. Muchibhegi hamusina, muri kutoona kuti chatobhora zvemukati, chibhegi hachisina right. Ndine zvinhu zvandabudisa muchibhegi zvandasina kusecha, saka ndakumbosecha chiwallet ichi, ndoda kuona kuti munei right. Ndaona chibhande chebhegi ichi right. Ichi ameno kana muchiziva izvi zvaishanda kungovhara mumba, zvekungovhara kana matebho izvi micheka zvakudara izvi right. Ndochete zvanga zviri muchibhegi ichi. Then toya muchisaga umu right. Ndabata kabepa keflower apa, nezere flower golden cake wheat flour ko zvinhu zvacho zvakawanda ka zvandiri kutoita izvi zvakatokosha zvitodarika zvacho zvandoda kuita right. Saka apa ndakungosunungura guys, idzi mari dzitodzisa pasaidi, kawana dzimwe todzisa ipapa right. Umu muneiko ichi chisoneso ichi right. Handisi kuona, ndiri kuvidhio right. Ndiri kusangana netype yematombo, regai ndizvidurire pasi nyatse kuona kuti mune type yematombo iyi. Takachengeta humwe upfumi hwatinahwo mudzimba guys, munongotoona zvenyu tichishoreka tichidai but mune upfumi humwe hwakavanzika. Then tine type yematombo eblack awo, kamera yangu regai nyatse kutora zvakanaka. Matombo eblack awo, uri kumaona zvaanoita izvo, anohwinya. Hatizivi zvedu kuti matombo ani, matombo rudzii eblack. Then touya kune mamwe matombo akaita fanika mabhotoro awo, uri kuona awo. Hatizivi kuti matombo rudzii iwawo, but takamachengetedza mudzimba. Ukatoribata unototi ibhotoro, unoona. Ese matombo awo ndozvaari awo, anohwinya zviri mukati mawo zvekuti hatitozivi kuti matombo awa akamira sei. Mamwe ndo akaita mapenzera awo, uri kuona. Ende matombo awa haasi ekuti taimachera kana kuti kudii, kungonhonga awo, kungomanhonga guys. Matombo awo akaita like mapenzera akashepewa, harina kana kukrecheka ipapa, rakatemwa rakadaro. Mwari vakarigadzira rakadaro awo matombesa awo, muri kuona akaita mapenzera. Hapana kushanda grinder, zvakangogadzirwa zvakadaro. Ese type yematombo awo, mamwe acho akaita mahombe zvekutoti anenge achipenya mukati mawo, akangoita like mapenzera mashepe acho. Nematombo akawanda guys awo, ese awo matombo ese awo ane mashepe wawo akangodaro, munoti anotobwinya mukati mawo. Neblack awa, eblack awa tine mamwe futi akaita eblack but akaita like penzera. Kozouya mamwe eblack ane huremu, anongohwinya zvawo. Ndozvinhu zvikunoku right. Regai ndiseche zvangu mukati mundoona kuti mune chibepa ichi chingori nezvimatoyi zvevana zvekutambisa izvi. Then ichi iri ihinji awo, mahinji awo, ihinji ekutara awo
Vazhinji venyu munogona kusamaziva mainja. Right, inji youya apa ndechepadhoo ichi naingoro simbi zvanechisoneso. Then iloko yakasungwa nezvinhu zvayo zvakakwana. Then tape measure chiri kushanda. Tape measure chiri kushanda. Tape measure 5 meter. Right, dzingoro simbi zvadzo. Muchimwe futi chipepa chefulawa ichi daona kuti mukati mune takutura timotanga tacheka kuona kuti mune chipepa chefulawa tungoro tusimbi zvato. I don't think mune zvinhu very interested. Let me check from the bottom. Let me see. Alright, anyway. Tumasimo zvekandito kukutireka na. Nekuonera panze. Alright. Zvingoro zvimasini zvisina kana hawo serech. Kumushatirashi zvinhu guys. Hatirashi zvinhu tinogadzira history. Tinochengeta history. Then ini zvidhandi zvikutireka guys. Alright. Zvimahodha zvangu zvandashandisa zvimahinji screwdriver zvimahendo. Then apa ndezvimadhoodhoo izvi zvapera. Ndo zvinhu zvandakwanisa kuwana muzuva ranhasi pasi pembedha. Ichi ndochanga chakatakura kurema chibhegi ichi chakaita fanika chisokisi ichi ndochanga chakatakura mari dzese dzamuri kuona idzi. Ndo zvinhu zvandakwanisa kuwana. So guys, ndoda kuti mutibatsire nekuti mari ndoita sei nayo. Ndoda kuenda nayo kubhengi ndindoibhenga. 2.750 2.750 million. Petoti chichi ndakabata 2.750 million. $2,750,000 ndiye muZimbabwe. Then tine macoin andakwanisa zvangu maverenga kuti imari. But apa pane madola, apa pane $50, apa pane $5, awo mapondo echipangoleni. Then 10 mari, ma10 mari echimuyu. Then ma20 mari ane chibhechina bridge. Right, awa matombo handizivi kuti matombo rudzii. Kune vanomaziva kuti mungati matombo vani awo. Kana atori madiamond ndinenge nditori nechiadzwa maini ipapa. Ndinenge ndakatopedza mari. Ndinenge ndi mari yakasviba kuti tsva. Ndinenge ndakutanga kutomboitawo zvinoita na sewikiniyo zvekupa vanhu mota. Because dombo 1 seiri ndinotengera village yese maakwa. Tikauya tikatora rimwe iri ndotovaka zvikoro, zvipatara, tobatsirana takadaro. So muzuva ranhasi ndo zvatakwanisa kuwana. Tichatsvaga zvimwe because ndoziva kuti hazvisizvo zvega zviripo. Mukabhega ndo kakakatakura zvese.